Ndafara kuti ningokutondedza experience yangu ndisati ndava muSabata. Ndainetseka nechechi yekugara pasi kubva mangwanani vanhu vakangogara pasi. Zvaindishungurudza. Chechi yekugara pasi yaindorwadza. Ende zvakanditorera nguva ndisati ndaita decision yokuti ndibhabhatidzwe sangano ino. Because zvekugara pasi zvaindorwadza. Tiri kuchechi yataingokwanisa kuti mukambogara pasi mungosimuka mungodai mungoti garei pakangoimba rwiyo ngoma yorira mungotwasanudza makumbo. Saka kuno uku nekwekugara pasi. Saka panguva ino ndafunga kuti kwemaminitsi mashoma timboverenga musoro wenyaya wakanzi Uripiko Mweya Tenzi. Handiti munotondera rwiyo rwedu urwo Hymn 195 ndinoda rimire moto. Tenzi tonderai kare. Kazoenda pamberi pane panozonzi Uripiko Mweya Tenzi. Zvabatika kaizvi. Saka patinoimba Uripiko Mweya Tenzi zvinoita sokuti muimbi ari kutondedza Mwari kuti zvimwe Mwari munogona kunge mambokanganwa. Uripiko Mweya Tenzi wakapenyera vatsvene ukavaita kuti vadedenga ukavaita kuti vashinde mukutambudzika. Uripiko Mweya Tenzi ndo chidzidzo chatiri kuda kuita. Ndichakumbira anogona kuverenga bhaibheri shona zvakanaka tiverenge vhesi yedu kubva kubhuku Exodus chapter 1 verse ya 15. Exodus chapter 1 verse 15. Nogona kutiverengera bhaibheri shona zvakanaka. Exodus chapter 1 verse 15. Exodus chapter 1 verse 15. Ndiri kushaya muverenga. Nogona kuverenga bhaibheri shona zvakanaka. Okay. Right. Regai vaverenge vari padhuze. Tichakumbira kuti vabatiswe mike. Vapeiwo mike tigone kuverengerwa. Uripiko Mweya Tenzi. Exodus chapter 1. Exodus chapter 1 verse 15. Zvino mambo weEgipti akaudza madzimbuya avaHebheru vainzi mumwe Shifra mumwe Pua akati, kana muchibatsira vakadzi vevaHebheru pabasa ramadzimbuya muchivaona pakupona, kana ari mwanakomana mumuuraye, kana ari mwanasikana ngararame hake 17. Ndokwena vakabata tisati tapedza ndokatotangira ndokatopedzera ipapo. Saka pfungwa iri kutaurwa inyaya iri kuverengwa kubva paupenyu hwakamborarama vana vaMwari vari munyika yeEgipti. Saka pavaiva kuEgipti, bhaibheri rinoti Faro ane nguva yaakaita meeting yekuti toita sei kuti rudzi rwaIsraeri rwege kuramba rwechikura nekuwanda. Ndobva vawirirana pameeting yavakaita. Shanzi the only way yatogona kushanda nayo kumake sure kuti pese panobatsirwa mukadzi wechiHebheru mukomana akangoberekwa ngabve angourawa ipapo, asi kana ari musikana siyai ararame. Shanzi pfungwa iyi yakanaka taizwa, but ndiani achaita basa rekumake sure kuti pese pazvarwa mukomana abve angourawa. Tiri kuda kugadzira kuti vapere simba, tinoda vagadzira kuti varege kuramba vachiwanda. Saka toita sei zvanzi the only option yatogona kushanda nayo kuti kana ari mwana aberekwa mukomana wese ngaaurawe. Make sure kana ari mwana mukomana anofanirwa kufa, asi kana ari musikana siyai ararame. Because kana vari vasikana vacharoorwa nemaEgyptians. Saka rudzi ruchasara maEgyptians. Asi kana ari
vaita mistake because vakomana kunyange vakazorora vana vedu maegyptians vana vanozvarwa vachava maIsraeri. Saka hapana chatinenge tapedza. Siyai vakadzi vararame kuti vakomana ngavafe. Pane asvika here patari uko kungotauka nyaya yekungoti vakomana ngavafe vasikana ngavararame yatongopera yakadaro. Saka ndobva vawirirana zvikati vatinavo hatisatepedza kusvikira tawana anouraya wacho. Meeting yawirirwana kuti anouraya ndiani. Make sure kana paine mwana ari kude kuzvarwa naye vakazvitakura to make sure kuti paita munhu anoramba akavarira so that pavanongobatsirwa iye anenge ari present otoona kuti mukomana here kana kuti musikana obva atouraya ipapo. Hatiri kuzviwanira mhosva yekuuraya vakura ngatiuraya achingozvarwa. Ndobva vawirirana zvikati the best way yekudhila nechikwata hatidi kushandisa vana mbuya vechiEgyptian kuparadza maIsraelis. Ngatitsvagei vana mbuya vechiHebhuru kuti vauraye vanakomana vechiHebhuru. Zvobatika here izvi vana Mwari? Ndobva vasarudza vana mbuya vaviri Shifra naPua. Vanambuya ndokuda nokustate house. Shazi mulikudiwa na his excellence. Ndobva vaende kuonana naFaro. Shazi naFaro ndinda kuda naye. Masarudzwa nedare kuti mupinde basa kutanga nasi. Muiteko mbona kanaka kuzviwanira basa muikonomi kunetsa. Vana madigiri vari kutambura kuti hapana pekushanda, imi muine zero masarudzwa kuzoshanda. Ende muri kushanda muri kupresence office. Vana mbuya kumuka vari pamba kwakuswera vava kustate house. Ende basa ratoita kufunde. Imagine wake uri moto uri kudiwa nemukuru wenyika unogeza kangani. Pamwe mukomana ari kuda kuuya kuona pamba munogeza kasinga peruti ndirichekewe padhuze mugozvipenda pega mugodini nemukomana wemumaraini ari kuda kuuya kuona pamba. What more zvanzi vakuru vari kukudai kustate house. Saka vana mbuya vapiwa basa. Zvozi vana mbuya ndazvizwa tazvizwa takwenda basa ramataura taizwa. Shifra naPua ndobva vaenda. But Bible inoti pavakaenda apa vanenge vasina kuita basa ravakarayira. Ndikumbira muverengi wedu mupfuure pamberi mbichana. Verenga. Verse ya 17. Verse ya 17. Asi madzimbuya akanga achitya Mwari. Akasaita sezvaakarayirwa namambo weIgipita. Asi vakarega vanakomana vari vapenyu vavo. Vari vapenyu vanga vakabata. Manzwere zvanga zvakaita vana mbuya ava. Vana mbuya ava vanhu vaitya Mwari. Mambo vaimutya bati vaitya Mwari. Saka vakamisa zvabva kuna mambo ndobva vamisa zvabva kuna Mwari. Vakati nezvipi zvoteererwa zviri pano zvabva kuna Mwari zviri pano zvabva kuna Faro. Toita zvipi? Ndikune Shifra achiti ini ndakazvimirira. Puwa usarudze zvaunoda, ini ndakazvimirira. Zviri nani kuita zvinodiwa naMwari. Pane kuti ndiite zvinodiwa namambo zvinorwa naMwari. Puwa akati kana matodaroka ini handisi kutombodzokera kumashure. Kutenda kwangu kunoti kuteerera Mwari kuri nani pane kuteerera vanhu. Vhesi yamaverenga vaiguru yabva yati vakarega vanakomana vari vapenyu. Saka survival yaIsraeri yaiva kuna mai vechiIsraeri.
aya chikubira izvoti amena kugadzira ground chikubira ikuti amena survival yemukomana wechiisraeri yakaisingawanikwi kuma-Egyptians because kuma-Egyptians vanzi ngavafi. Survival yemwana mukomana yaboy child yaibva kumukadzi wechihebhuru paisraeri. Pasina mai wechihebhuru rudzi rwavarapa. Because vaishamwari ndobva vangowirana kuti hatiiti izvo. Ndobva meseji yatenderera zvichazikini meseji iya yokuti vakomana ngavaparari vachiri kuzvarwa vakomana ende vari kurarama. Guhwa ndobva ratenderera kudzoka kustate house ndobva vaitwa riko zvichazidzoka ikuru vaverengeika pavakaitwa riko. Vhesi ya 18 mambo weIgipita akadana madzimbuya akati kwavari, makaitireiko izvozvo mukarega vanakomana vari papenyu? Vhesi ya 19 mazvizai vanaomana. Saka ari kutobvunza manje iye zvino atsamwa manje ari kutori takakupai basa, vanhu vari kutambura nekushaya zvekuita, imi ndobva takupai basa. Iye zvino tiri kuzwa meseji yokuti vakomana vari kurarama. Maitireiko zvinhu zvakadaro? Ende pavari kuvhunzwa, mambo anogona kuita anything kwavari and they are prepared. Chauya chinoona isu nyama yakafira pamudzonga, honye yakafira pamudzonga, kwetebva kune nemudzonga iye zvinowokandwa mufriji muchando zviri nane kofira muchando pane kusiya mushuna uchienda wega. Tobva kure nawo mudzonga. Saka ava vari kuti tazvinzwa matirana, but us we are prepared kutaura pamberi pamambo. For the first time mbuya vechebhuru vari prepared kutaura pamberi pamambo. Chidza izvo vakataura majaya mbuya vaya iguverenga imuiswe zvavakaita. Vhesi ya 19 madzimbuya akati kuna Farao, sure, nokuti vakadzi vaHebhuru havana kufanana nevakadzi vaIgipita. Haleluya. Chiverengai manje, iverengei. Madzimbuya akati kuna Farao, ivo vanambuya vaedo vakupindura manje, nokuti vakadzi vaHebhuru havana kufanana nevakadzi vaIgipita. musabve ipapo ndokati kupedzera ipapo. Ndaikumbira kuti mungodzoka neni mbichana, dzoka ineni chechi yaMwari, dzoka ineni chechi. Atiri kuti Faro mukasamuziva munofunga kuti ndi Faro. Zvakatika mukaverenga, handisi kuti verengai mavhesi acho, but Ezekiel chapter 29 verse 3 inoti ndine mhaka neweFaro, iwe mambo weIjipita, iwe nyoka ivete parwizi. Saka Faro ari kufananidzirwa nenyoka. Revelation chapter 12 verse 9 zvino shato huru, nyoka yakare yakakandwa pasi, navatumwa vayo vakakandwa pasi, iyo inonzi Diablos naSatani, munyengeri wenyika yose. Saka ari kunzi Faro apa haasi mambo weIjipita. Vanhu vari kuona Faro, Mwari haasi kuona Faro, ari kuona Satani. Apa panoda mukana wokuti ndipataura kuratidza kuti ari kutaura ndiani. Munozviona kupi? Munoona Mwari akutuma Mozisi pachapter 7 Exodus. Mwari anoti Mozisi haugoni kunofesa Faro uri zvauri, ndakubvisa bhachi rehumwari uve saMwari.
level uri Moses. Ndolo kupfekedza umwari unoonana nadiablos anozifara. Tobatika izvi. Saka pakuitaura zvekuti Faro hainongopera pakuti Faro Mwari ari kutoziva zvaari kuita. Ndidiablos paground ari kurwisa vana vaMwari kuti vakomana ngavaparara. Zvakatika ikona Mwari. Saka Moses paanoenda pamberi paFaro, mudzimai nevana vari kuona dhedhi, Mwari ari kuona Mwari. Ukudandeko pamberi pemudzimai waMozisi, Mozisi aionekwa sadhedhi, asi Mwari akatarira Mozisi haasaiona Mozisi wemazuva ese, aitozviona ari iye Mwari akanangana nadiablos. Zvakatika kaizva naMwari. Saka panguva imwe chete Mozisi achifanana naMwari, Faro aifanana naSatani. Nguva imwe chete Mozisi anofanana naMwari, Faro ari kufanana naSatani. Saka hakuna anorarama asina waakafanana naye. Vative kufanana nawo itu chete. Eseida kuwedzera kufanana naMwari kana kuwedzera kufanana naSatani. Zvakatika izvi. Hakuna munhu anorarama achiti ini mumhuri medu handina ndakafanana naye. Kumhuri kwenyu kwamusina, but kune wawakafanana naye. Regai tidzoke pavhesi tore kupedza. Ndikumbiro ndichibetserere kuzora Mwari. Saka ari kupa oda yekuurawa kwavakomana. Ndifaro yes pakuonekwa, but ndidiablos. Ndiari kuti vakomana vaite chai? Ngavapara. Siyai girl child dararame, but the boy child ngafe. Lekuna kumsherera 19. Lidzoka ipa 19. Chapter 1 verse 19. Dzokoro. Aha, dzokoro right. Verse ya 19. Madzimbuya akati kuna Farao, nokuti vakadzi vevaHebheru havana kufanana nevakadzi vevaIjipita, nokuti vane simba. Mbuya vasati vasvika kwavari vatoponavo. Ndiye munouzovhesiya akandobva ichirame nenyu yayakambomisa akandobva yanga yakuchira manje. Hamiruki manzwe iri statement yabva kuna anambuya. Vanambuya ava vari kutaura kuti imimi kana vakatotitarisa saizvozvo musaite mistake yekuona maEgyptians pamberi penyu tiri vaHebheru. Munogona kuvhiringika mukaona tine madresi, mukaona tine weave, mukafunga kuti tiri maEgyptians. Saka chikutanga chamunofanirwa kunyatsobata his excellence ndeyekuti hongu tiri vakadzi, but hatina kufanana. Kamuri kutiita titoni vakadzi zveshuwa, but chandeda kubatisa ndechekuti ndoro tiri vakadzi, asi nevakadzi vechiEgyptian hatifanani. Nezvizoonwa ndaiverenga umwe munyori akandidaidzisa, umwe munyori andaiverenga aiti Satani haana zvakawanda zvaanomboda kuchechi. Chaari kungotsvaga ndechaakamboita, kungoti Israeri ifanane nedzimwe ndudzi. Kana vangofanana nedzimwe ndudzi zvapera. Saka sei sangano ranhasi rafanana nenyika? Sei mai vanhasi vasingagoni kunongedzwa mustriti kuti avo vanoshamaya?
mazvione noti boy child akamakwa naFaro. Mazvione noti Faro haasi Faro ndi Satani. Dzokai mobvunza paBheterehema muone zvakaitika panguva yaHerodhi kuti vakomana vakaurawa paya vangani. Saka ane tsika yokumaka vakomana haasi Faro ndi Satani. Ndosaka ndichiona kuti nhasi almost every corner auya wese achida kusponza mari anosponza mari yagirl child, not ya boy child. Atemona girl child ali kunetsana nerori muharare kuda kubhika boy child. Anditori class 4 kuda kubhika boy child. Ndikatoka class 4 ndadzoka pasi kuda kubhika boy child. Amusetozviona here kuti masponsors akawanda panyika ino vari kumake sure vadira mari towards girl child, not boy child. Maiguma koveizwani. Saka isu kana taane magirl child akasimba, vavakuona, vanoshanda, vane mari, vanoda kurohwa nani boy child iri ndandari. Some resources everywhere. And to make sure with the girl child of Gospel University, girl child that is a cost, girl child that is power. Let me know you say. I know as I speak, the never wonder by organizations are good sponsor girl child. I'm not saying Chimirai. I think you could say kutenda. Kutikana girl child gabudia. Acharo wanani boy child alomtohiyo. Saka system ya japosinot make sure boy child have. Saka nane hasha na boy child. But the praise God. Kuna puwa nashi. Vanomira vakati kuchengeta boy child. Vanoti kana vari mumabhanaro mambotanzwa kutaura penyu asi isu hatifanani namaJesu. Vanomira eyoshi apaitika apa aizatina kufanana namaJesu. Saka mai vanhasi sei vanyanyisa kutofanana zvekuti nyika yakutokopa mastaira kubva kuna mai vekuchechi. Sei mai vechechi nhasi vafanana nechechi. Musenge noizika minjitaura apa tionogara pasi. Asi siri kugaramba vechitaura hazvindidzivise kupataura. Ini ndinochinetseka manje kuti mai vekuchechi unoku vakapedza kubata rwiyo kupedza rwese neorder yemastanza avo. Vakijapedza vanova aubudesa. Zvinoseka nokuti sekutedzoka kufanana nenyika ino. Zvakasei kuti mai vanoshamwari ava vafanane nenyika ino. Ukazovachimba porongi yekuBotswana kunobva maisista Portia vachiredzera porongi mai vekuchechi vaenda veporongi ruyo rwekuchechi kwavakabhabhatidzwa varuziva. Inotanyerera ini nditaure. Nyerere nditaure kanyi. Ini ndinochinetseka nevana mai vedu kuti nezvauya sei vana mai inimi vasvika paextend yekuzwa kuti tsiye dzinoda kuextenda no problem, nzara ngadziextendwe no problem, sketi pfupi. Kune zvinonyadzisa ndekuti kusketi nepatsiye.
vama mukudenga. Ifanani na nyika ino. Kushuira kulebesa tsiye sketi yakatsupika kunonedzise ngekumbi aiwaha zvamuri kuita zvinanya izvi inde zvinidzivisi kutaura pfungwa iyi ini ndikutongutaura kuti shifra napuwa vakamira pambe pahis excellence vakachallenja mambo vakati mambo yes muri kundichimbisa pakuona kwenyu but ndonokuudza chokwadi ende izwai vana vamwari Faro aizviziva kuti mukati vana mbuya vechiEgyptian vauraye vana vechihebhuru hazviiti noise. Zvinoita noise kana muhebhuru auraye muhebhuru. Amuzive noti gurupu rikatuka neari kupfuura akadhakwa havasani havabudi chechi but vakatukwa nekuchechi anobuda chechi. Saka vaiti muhebhuru ngauraye muhebhuru zvinatsokurwadza. Mashepherdess angu boy child upenyu here kumwe makapihwa basa naMwari to serve boy child achabvira vana vaMwari kubva muEgypt vakananga kuCanaan. Boy child anova shepherd pastor waminayo is himself in your hands. Ende tasvika panopisa pekuti mashepherdess edu izvozvo vanoti manje rini akada kutondidaruka ndongozvirama ende unotozviziva kuti ndikangodaro basa racho rinobva rapera because haimployika kana asiya mudzimai unoganda zvirama. Vafundisi vangu voitiswa chero zvazvaita achinyengerera kuti basa richengeteke haachazive chekuita azingaidzwa pasa because pane mukadzi asingatyi Mwari hana mapoichao chifena kuwa vaitikana zvakadaro tinoseva boichao because the future yaIsraeri ichoshanda naboichao. Future yaIsraeri iri pana boichao. Saka we serve boichao. Vaisei pastor vanogara navo izvozvo havasina wendi havana wendi pastor. Mai ndo vanodecide chikoro chokuenda chevana, ndo vanodecide timetable yekudya, ndo vanodecide nguva yekuenda church, ndo vanodecide kaenda wega kaunoenda pake rinopera. I say shepherdess, I say boy child. Ndaugara pasi. Ndinofunga boy child wamakasiya kumbari sei. I say boy child. Because ini ndumuri kutambira yakati one day boy child ari paJMB ndo babasa hakuna chiriko. I say boy child wamakasiya kumbari. Hana wedi, hana decision. Vana vese vakusaidi kwenyu because ndiri munotambira yakawanda. Boy child hana wedi. I say boy child. Uripiko Mweya Tenzi wakapenyera vachene wakavaita kuti vadedenga. Mashepherdess angu haisi nguva here marikoko aitwa asingaperi. Ini ndonaonamata nemashepherdess. I say boy child anova pastor ndiye munhu anongotambura zvake nebhachi rake nebhaibheri haana decision because akada kutaura zvinonzi totaura conference. Saka boy child is suffering. Ari kuchema boy child.
say boy child shepherdess. Nduma katomusetera place yekubva pamwe. Haana decision. Anotsva kuti basa rinopera boy child. But pandozona ndepekuti chapter 2 verse 19 ya 2 Timothy inoti nevertheless the solid foundations of God stands sure. Neo dzakasimba dzamani dzinomira. Mbeu haiwandi. Maibhuri makove mbeu haiwandi. Saka takawanda takadai but mbeu haiwandi. Ndokumbirawo shepherdess one kana anopfuura one. Ari kuti ndoda munamato boy child achengetera. Ndakapiwa boy child mumaoko angu. Ndoda kuti boy child achengetera. Ndirege kuzviwanira mhosva pamberi paMwari nekusabata boy child zvakanaka. Boy child anorarama nenzara yake. Akati dai mabindu avo chakati. Zvinonzi hatiri mapoto akawanda pamakati. Boy child haagoni kuenda mberi. Ndotozi anosvika kumangarirwa kuofisi. Ari sei boy child? Paida shifura napuwa kuti boy child ararama. Ende ndoridzikiriro rwaIsraeri. I can do all things through Christ. Mashepherdess edu ndovari pamberi pemarights. Inonzi abuse iyoyo kuti ndigeze masoksi paine mamwe akachena. Abuse iyoyo. Kuda kundibikisa zvinhu zvenyu. Ini ndataura kuti tiri kurarira rice nemakaroni. Ini muri kungoti ndoda sadza pano. Abuse iyoyo. Inonzi emotional abuse. I say boy child. Boy child. That's the one God is saying. Ndiri kuona chinowaita William Zion akoma Malaysia. Ndikuda kuti tinamate nemashekana. I say boy child. Makanzwisisa marights kudarika shoko raMwari. Vanamene kuchinja vasina kwokutizira because kwavaida kutizira kuna shepherdess ndokwavari kotaurwa kuti abuse yauri kuitwa. But kunyange zvakadaro vanamai nheyo dzakasimba dzinomira. Uripiko Mweya Tenzi. Mwada kukomborerei vanamai. Makabata Mozisi mumaoko. Akafa. Mwari achamutsa mumwe but ropa rake richabvunzwa pamwe. Munogona kuva naye but spiritual akafa. Ngatinamate. Baba vari kudenga. Tinotenda nyasha dzenyu. Mazvita henyu Mwari. Kubva patatanga musangano kwapariti. Asi panguva inondonamatirawo varandakadzi venyu vamakasarudza kuva Shifra naPuwa kuti vachengete mukomana Mozisi. Toda kutendai Mwari because nyangwe Mozisi angasakwanisi kuchengeterwa pamba kurwizi bhasikiti rarukwa kwakaenda mukadzi akanochengeta futi bhasikiti achitarira ari kure. Satendere kuti vanamai avo kuva kwavo mashepherdess vazvikokere chituko paupenyu. Satendere kudaro Mwari. Ndiri kukumbira kuti basa ramakavasaina riitwe hwamanda isati yarima. Tibatsirei sevafundisi kumira pamaprinciples. Zvaiva nani kana basa raipera ripere asi takamirira maprinciples. Shifra naPuwa vanoti kana zvichiurayisa ngatife. But zviri nane kufa takafanana naMwari pane kufanana nevakadzi vechichicho. Tibatsirei Mwari. Vamwe vanamai vari pano kudzimba dzavanobva kumavillage kwavanoraramira hapana kana muenzaniso umwe chete unoratidza kuti ndevechechi.
Ubirayo wanabenyu mwana. Ubirayo wanabenyu. Mutibatsire kudzokera pashoko renyu. Nekukurumidza tinoda kuenda kudenga. Muzita raJesu namata. Amen. Amen. Mwari wokudenga ukomborere. Amen. Tenzi kozowarini musati mashika moyo yedu yaneta nekumbumirira yowarini yoguwa inopenya kwazo kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu kozowarini tenzi mugude kumusha matononoka tenzi vamwe vadzokera tenzi vatendi venyu vazara nezvivi vashoma vakamira murufaro rwenyu mutsanyi vakarara chemanyi